Hi, my name is Patrick Mr. Beat Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Patrick Studios. Patrick Zimbabwe tokuzanya dziri kuitika masocial media nematumana ose enyika atimire tikaiti kuudzira panda pano. Saka amana tiri kupisa Jamaster na Queen Nadia vari mustudio boys. Pane chavari kuda kubuditsa. Pane chavari kuda kubuditsa nje. Queen Nadia hanzi hayo hanzi miraona hanzi kuda kuchata hanzi hanchanzi Queen Nadia ndakuzichi Miss Queen View hanzi umana hanzi mire kuti ti celebrate na nani na Queen Nadia pakaipa umana anopa kutenzwa Queen Nadia pane basa pepe apa manje apa mumuzvacho wakabuda uchichema kuti handidzure tsitsi kuita mwana wangu handikunyaka nazvo kumana saka todzai mafungiro enyuchi comment section kuti mukufunga kuti chii nyaya iyani. My name is Patrick Mr. Beast Zimbabwe. Don't forget to like, share and subscribe.